Right, muri Zimbabwe pane nyaya iripo yandiri kusangana nayo panapa irikunge ichitaurwa iri kunzi press conference yekuti a plea for Advocate Nelson Chamisa to come out and unite the opposition. Nyaya one yanditira fun pazvinhu zvese hapana nyaya yakanyanya zvapo but nyaya yanditira fun ndeyekuti Senator Douglas Monzora kana kuti Dagi abva abudikira ipapo vatakakuseka. Chinhu chaanga achiseka ndechekuti hanzi you can't mention the word unity and Chamisa mu one line. Ndo zvinhu zvaanga achiseka ipapo because ndazondaka tichinomubvunza kuti nai uri kuseka nayo mukomana wema00. Ndo nyaya yanga iripo. I mean, but guys, munitaurire one thing do you think kuti ari kumeka sense ere zvinhu zvaari kutaura kuti arikuti iye Chamisa hadi unity nevamwe vanhu? Because inini one thing chandino understand yekuti Chamisa akwanise kubetray ma citizens like zvinoita vamwe vanhu vaya kuti anozoona akushanda akunzi vakuPoland vakushanda neZANU-PF ndo chaasingadi kunzwa ichi because anoziva kuti vanhu kana vakata vachade ZANU-PF vari kuda opposition chaiyo inokwanisa kumirira mavoices evanhu. But imimi, what do you think? Do you think kuti this man hadi unity? Munoona sei panyaya indataura wangu maonero ipo?